munhu mukuru haanzi ari vanhema pavanhu anonzi aenda kure nechokwadi apa bakidha haana kumboenda kure nechokwadi abadede nemukana ndotoona ndozvaukuita iwe ndaona machingamidzira wandita pandapinda mba wanga usina mufaro une zvinhu zvako zviri mundotora mahewe wacho ndozvamunazvo kunogwere aika ndinonya unozivazvoinorwadziwa vanhu vanomurisipekita kamuno mene vanhu vanondikudza munomuraini munomu unhu wake unhu wake atoriwa matsimba ake amukoma wake amino vanhu vanondirisipekiza munomu zvinondirwadza kumbobobo anga anomutora kupi amino kuti akautora kupi uye vakadzive vanhu ipapo ndipaanosorei izvo zvikumeso adi kutasa zvinini une zvaakabata mwana wo Tu vas courir dans la rue, tu vas te faire ça, tu vas te faire ça.